Kondikadayo akusa unoita zvakanaka shamwari kutouya kwatiri kuita kuti tiri kuzama kuvavarira kuti uitewo zvakanaka ndizvo. Saka panhau dzekudya zvakamira sei ari kudya here? Kudya kwezvokuratidza kuti munhu mupenyu asi dambudziko riri uku. Saka anga ari grade 3 asi pesa pangaitofamba zvakanaka. Pakangotangira dambudziko ro ndopakangotanga kutenda kuti atadza kuzoenda kuno kumira akatanga kunamira gore rapera. Baba namama emukomana noti amuchamubikira porridge achatokumbira paporridge yacho munofanira kutsvaka upfu hwerukwezi, upfu hwezviyo, motsvaka rongo risina kumbobvira rashanda. Rongo moti imbiya hari isati yambobikirwa kana chimwe chiro. Chatinenge tichiramba ndechoti miti yedu iyi yechivanhu haidi sauti, haidi shuga. Saka mukaishandisa mumidziyo imwe iyi sauti inowanika imomo. Saka munongotsvaka rongo, motsvaka upfu hwenyu hwezviyo, motanga kumubikira porridge. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Baba indonzi Sylvester Tafumane ndoshanda ndiri kuSly Media TV. Tauya panapa nedambudziko raLackmore anove mwanakomana wenyu ega pakati pevanasikana ndizvo? Hongu. Mune vana vangani? Ndine vana 6. Asi Lackmore ndiye mukomana ega ndizvo? Ndiye mukomana wega number 4. Ndapabata ipapapa. Aiwa tinotenda. Imimi mungatanga kuzvitsanangura zita renyu rezere ndiani? Zita rangu rezere rinoitwa Munei Chivaka. Munei Chivaka. Kuno kwatiri kunonzi kui kuno? Ku Epworth. Epworth kupi kwacho? Yakakura Epworth? Epworth kwaRuben. Kuri kuStopover. Alright. Aiwa pakanaka. Chatiunza panapa inyaya yedambudziko remwana wenyu Lackmore. Akazvimba gumbo. Mungatizivise kuti zvakatanga rini? Ndinotenda zvikuru. Tsanangura kwamuri kuita rega ndikuonese dambudziko iri parikatangira. Dambudziko iri mwana uyu haana kukura ane urema uhu. Akakura ari mwana ari normal. Ende haana chimwe chirwere chatingati anga ainacho chekuti anga achinwa mapiritsi. Mwana uyu aitoenda kuchikoro. Akangoti musi weFriday amai ndadzorwa. Saka nguva dzakasvika dzaiva dzokuma past 12. Tikati zvichine nidi kuti timutsvagire zvidiki zvada kuti adzokere iri Friday. Zvisinei tozomupa mukana kuti aende Monday. Mwana uyu akaswera achitamba. Hatina kumutsvagira izvozvo. Akaswera achitamba. Ini ndikaendawo kwandikaenda kubasa kwangu remaoko. Asi ndadzoka ndakanzwa amai vaitsanangura vachiti mwana ari kutambura negumbo. Ati ndamarwa newaya. Ndakanetseka ndikati waya ndiyo yamuita kuti atambure zvari kuita izvo. Zvikanzi saka ndakatora mukana wokutarisa kuti waya yachona yambomumara nechepapi. Zvaitsanangura mwana ndakatadza kuzvinzwisa, ndakafungidzira pamwe kuda kungotyawo kuti pamwe kuda ndakatsanangurira baba nezvandaita
zvingazovapa shungu. Asi ndakaramba ndichitarisa ndichiona kuti nguva yacho yamarandi ipapo. Ndobva ndangonzwisisa kuti aiwa pane imwe spirit inenge yangotambika pamwana yekuti mwana haakwanisi kunyatsoexplaina zvizere. Ndobva ndakungozvinzwisisa. Ndakatora mukana wokutora mvura inodziya kwakuchitova mwana panzvimbo dzaaiti ndakuvara. Ndakaona akabatsirikana zve3 days ndichimutova kusvika mwana atoita zvakanaka, akutoenda kuchikoro, akutotamba as usual zvemazuva ese. Ndikafara ndikati ranga riri dambudziko ranga rangoda kuti batei mwana wangu anga riri diki. Handina kuziva kuti ritori dambudziko ratopinda munyama yemwana. Mwana ari kuenda kuchikoro achifamba nevamwe achiita masports kuchikoro. Mwana aita zvakanaka, achidya kudya kwakanaka, asina neproblem yaimuafecta. Asi dambudziko randakazoona nderekuti kufamba kwenguva ndakazoona kagrowth kuseri kwegumbo kuye kwanga kwatangira dambudziko. Ndikati ko kagrowth aka kura kuti kabunda dambudziko iri harina kupera kai. Zveshuwa ndakatanga kushungurudzika. Ndikafamba kuzvipatara. Ndakatanga kuenda kuzvipatara zvidiki kusvika ndazoenda paEdith. Ndakasvika paEdith pahospital kusvika ndanzi ndakukurifeyai kuHarare hospital nemwana. Ndakaenda kuHarare hospital nemwana. Ndikasvika ndikati ana chiremba, dambudziko rangu rine mwana ndirori. Svikanzi akatanga sei? Ndobva ndavarondedzera. Svikanzi zvatinoita kuno mwana uyu tinofanira kumutora x-ray. Asi padambudziko iri kana tatora x-ray tinofanira kuona kuti chii chimboitika panyama yemwana. Zvichida ngonongo akadembuka tsinga kana kuti akatsemuka bhonzo. Saka tinenge tichifanira kuona mamiriro akaita dambudziko remwana. Mune zvikwanisiro zvokuti mwana mumutorise x-ray? Ndakati hongu. Mwana akatoriswa x-ray. Vakati takuona machiremba ePSG vanoona nezvekuona zvimarunda, mabhonzo, kuzvimba kumakumbo. Saka vakangoti dikani tiri kuona gumbo remwana iri, hatina chanoona chakati kanganisike pagumbo. Hatina chataona kuti gumbo rakatsemuka kana kuti tsinga yakadembuka. Asi dai kuri kuti tsinga yakadembuka taigona kuona kuti ropa harisi kufamba. Kana taitotora mukana wokutoti dai gumbo ranga rakaita soft taigona kutotanga kutoopareta izvo zvanhasi. Asi zvazvino tege timbosendera mamwe mapictures egumbo ratichatora panapa mapictures. Tomboaonesa kuti munotiwo kudini dambudziko rine mwana uyu. Vakaita sekudaro. Vakanditi mudikani unofanira kuzodzoka next week. Asi unofanira kunge wakabata marinita more than 500 uchiuya pachipatara cheHarare hospital. Tione kuti tingaita sei nemwana. Ndikati ini ndakangotanga kungonetseka kuti anoti tione tingaita sei nemwana. Uye ndakabata $500. Pachipatara zvemunomu ngazvisandidaro. Ndauya ndichipotera nedambudziko kuti dambudziko remwana uyu kana ndisina zvikwanisiro zvinokwana dambudziko richatoenda mberi. Mukana kuti ndiwane $500 ukanditi netsei? Imari yakawanda. Ndobva ndafunga kuti zvichida mabatsiridziro emunhu akasiyana, nyangwe ari mubatsiri wekurapa. Mweya yevanhu yakasiyana uye zvekutsanangura kunosiyana. Zvichida kutambidzwa kunoitwa mashoko ayagona kunge andibata kuti handina mari. Zvichida rege ndidzokere nechimwe chipatara chinova chipatara chihombe chiparire Nyatwa. Ndakaenda kuparire Nyatwa after mavhiki maviri. Ndadarika rimwe vhiki ranga ndanzi ndigodzoka ndakabata $500. Ndakasvika ndikavaonesa ndikarara muchipatara imomo. Ndikati honai mwana wangu ari kuchema chema nedambudziko iri. Zvakangoita songe zvinhu zvidiki diki kwavari. Havana kunyanya kuzvikoshesa.
aitambudzika nemwana. Ndakatora mukana wekuti kwakumapasti 1 dzekuseni ndarara muchipatara. Mwana uyu ari kuchema. Zvikanzi hauno here kana mapirizi okungonyaradza marwadzo. Ndikati ndanga ndinawo asi akapera. Saka ndachifungidza kuti pamwe kudawo ndichaona rubatsiro kuti ndasvika kuseni nemwana uyu. Zvikanzi alright. So takakwanisa kuita nezvokuti mwana uyu tinofanira kumutoresa x-ray. Ndikati x-ray akambotorwa. Zvikanzi hayo kunyange akatorwa x-ray panapa tinoshanda nemwe x-ray. Anofanira kutorwa x-ray. Asi before x-ray iyoyo mwana anofanira kuenda kuitwa scan. Kana muine zvikwanisiro zvokuti mwana aende kuscan, unofanira kubhadhara. Paidiwa 45 US. Yanga yescan. Yescan. Zvikanzi scan yepanapa paparire nyatwa inobhukwa after 2 weeks. Zvokuti kana mumirira after 2 weeks zvinogona kutorera nguva. Ndakaona zvishoda dambudziko remwana kuti icondition ine mwana. Ndikamumira after 2 weeks ndinganonokere mwana kuti abatsirike. Ndobva ndatsvaga mari inoita 45 US. Ndobva ndaenda kuma private kuti anoitwa scan. Ndobva torwa scan. Ndobva ndadzoka same day paparire nyatwa. Ndadzoka ndasvika paparire nyatwa. Vakanditi mwana uyu akufanira kuti atorwe x-ray. Kunyange zvozvo akamutorwa x-ray paRare Hospital. Kwakumapasti 1 ikoko akatorwa x-ray. Atorwa x-ray zvikanzi picture tiri kuona nekuratidza kuti mwana uyu kuti tichange kushanda naye anofanira kuitwa biopsy yekutora kanyama kunoteswa kuma laboratory. Asi kana zvichibvira mubereki wemwana munofanira kutsvaga mari inoita 150 kana kudarika. Motenga chinjection chinoshandiswa pakutora kanyama kuti kanoteswa kuma laboratory. Asi kana musina zvanhasi tikutarisire next week pachitatu. Ndobva ndipa nefoni nhamba dzavo. Ndakatsvaga mari ndichitarisa kuti mwana anobatsirikana. Ndobva ndaitenga injection ye. Ndaitenga inoita $25. Sorry, ndakaitenga $35. Ndaitenga $35. Ndobva ndaenda nemwana. Ndichisvika before nsati ndasvika ndakafonera kuti ndiri kuuya nemwana. Ndine mari yandatsvaga makatsanangura. Uye zvino neinjection ndatenga. Ndakasvika nemwana. Ndikanzi ndasina kuziva kuti ndimani zviye. Saka still magona masvika takuziva kuti makamira makadai. Ni mwana wenyu mukambosvika naye. Mwana uyu zvakatanga kuitika ndezvokuti ndakambomutora panguva yandakanga ndakuzonzi ndizotenga chinjection ichi. Akambosvika palevel yekuti akunotarisana neroom yekuti akuda nooperatwa. Ndipo pandakazotanga kubva pfungwa dzokuti chiremba akunditi endai munotenga biopsy mwana atorwe kanyama aende kutheatre. Saka ndichisvika manje vakati alright wauya nezvikwanisiro zviya. Saka papo paita mumwe dhokota akabva apinda. Zvikanzi mudikani zvaroda kuti apa mwana uyu mubereki anozochema newe. Ita kuti mwana uyu mumurifeye kuri kuchipatara cheHarare Hospital. Kana mamurifeya kuchipatara cheHarare Hospital, kune chipatara kune vanoona nezve below 12 years mwana anobatsirikana. Chitatu chino chanhasi ngaadzokere kuHarare Hospital mumurifeye ikoko. Zveshuwa ndakaenda nemwana chitatu ichocho. Ndikasvika ndikanzi nyaya yenyu inoda ana chiremba anofanira kuona nezvemwana uyu. Zvino nhasi hawanikwi chitatu asi motomirira mandi. Takudzoserai kumba mumirira mandi. Munoziva ndakanetseka ndikati mwana uyu chii chikumboitika kuti asabatsirikana. Shure yangu ndichitofungidza ndasvika muzvipatara zvihombe. Zveshuwa ndakasvika panguva yekutora mwana ndikasvika naye kumba. Ndakamirira mandi. Mandi yakasvika ndobva ndati nemwana kuchipatara kuHarare Hospital. Ndakasvika naye kumapasti 8. Zvikanzi nana chiremba tine urombo mubereki wemwana. Chiremba anoona nezvedambudziko remwana uyu apfuura kusenseni na6. Saka regai tione kuti tingaite imwe nzira ipi
ndobva vachifambisa mapepa vachiti takufanira kuona kuti chiremba anoona nezvemabhonzo emwana. Ndakarara paHarare Hospital, ndakasvika time dzekuma8 ndisati ndaona chiremba iye achinzi achauya. Akazouya ndobva vaongorora futi mwana uyu zvikanzi mwana uyu nguva yese kuti akure dambudziko iri mamuri kupi. Ndobva ndavatsanangurira kuti panapo ndakasvika asi nhoroondo ndidzodzo mafambiro andakaita. Zvikanzi mwana uyu tofanira kuti timuadmit timupe mubhedha. Ndikati zvoshuwa Mwari apindira akuchiwana kuchibatsirwa. Ndo pakatanga kuwana rubatsiro rwakatangira pana chiremba yeye. Next day rachona tarara imomo mwana akazokwanisa kupiwa mubhedha. Changa chachipiri achizopiwa mubhedha. Zvikanzi tarisiro yatiinayo ndeyekuti mwana uyu anofanira kuenda kutheatre musi wechitatu. Saka akazoenda kutheatre musi wechitatu ndobva anooparetwa pakanga pakazvimba pamambabvu. Akanotorwa kamwe kanyama kanga kakazvimbisa. Ndobva ndapiwa zvikanzi mubereki wemwana enda nemarezauts aya paLancet vanonoona zvavanoita asi kunodiwa kuenda wakabata mari. Ndobva ndaenda ikoko ndobva ndichadya kuti $35. Marezauts anobuda after 1 week. Nekuona condition yemwana ndakambozama kuchema kuti 1 week haisi yanyanyisa here. Zvikanzi tichida kuti marezauts iwayo agotenderera tichiona kuti mamwe marezauts atinoona kwatinge tafamba nazvo ari kusiyana here. Saka vakanditi munofanira kutongomirira. Saka ndakaona zonge nguva iri kurebesa. Zvisinei ndakazongogamuchira nguva yavanga vatsanangura. Marezauts akasvika pakuzobuda mwana atransfer adzoserwa kuParire Nyatwa. Inini ndichitambidzwa marezauts aya musi wechitatu. Ndakaenda chiri chitatu. Next week rachona mwana akaendeswa chitatu futi ichocho Parire Nyatwa next week chachona. Uko kwaendeswa kuvaiti vada kuti vada vamuite sei? Apa ndangotarisira kuti ndo process avo procedure mafambiro anoita neurwere hwavo pamwe vanonga vachitambidzana kuti kunoku kana tichinge tafamba nelevel Parire Nyatwa makufambawo nelevel. Ndobva mwana transfer kubva kuHarare Hospital ndobva aendeswa kuParire Nyatwa. Inini ndakazonotora korekta marezauts aya. Marezauts aya ndichisvika nawo mwana uyu anga kutomhanyiswa kuCT scan. PaCT scan aida kuonekwa kuti the whole body miri yake chii chikumboitika. Saka ndichisvika nemarezauts aya aitsanangura kuti mwana uyu ane problem yerhabdomyosarcoma cancer iri kutsanangura kuti yakabata ubhonzo pakazvimba uyezve nebhonzo remusana rakaafektwa. Ndobva ndibvunza kuti ko mwana anombochema nebhonzo remusana kuti riri kundirwadza. Ndikati aiwa. Zvikanzi ndo dambudziko ratiri kuona kuti bhonzo remusana nepakazvimbapo pamubhonzo mune problem yakaafekta. Saka chirwere ichi tinochitumidza zita kuti rhabdomyosarcoma cancer. Ndikati alright. Zvadaro vakatanga kumhanyidzana nekumurapa. Vakuona kuti takuwana pekutangira. Mwana uyu muna November imomo patakambopinda naye muchipatara muParire Nyatwa ndo pakatanga kubuda chibundi icho chemumusoro. Ndichisvika nawo ndakambovatsanangura kuti ndo dambudziko riri pamwana uyu. Handizoti akabundi kakubuda musoro aka kanga nechikonzero futi padambudziko rainaro. Vakangozvitora songe simbo vakati aiwa izvi itimhanyidzana nezvatiri kuona zvihombe. Saka pavakazoona kuti vakutanga kuchirapa mwana uyu iro bundi ranga richitokura futi remusoro ende vatanga kumupa mishonga mainjection yavanoti chemotherapy. Mwana uyu akatanga kubatsirika pabundi remusoro rakadzikira within 4 days.
ranga raita flat enzana rapa condition asi riro repagumbo iro Yeah. ranga asina kudzokera kuita zviri normal. Rakangotanga kuratidza kuti pane zvaakubatsiridzika panyama yake sezvo riro dambudziko ranga ratangira pagumbo. Mwana akatambidzwa mushonga chati racho raitaura kuti inofambwa naro zve43 weeks vachirapa mwana period yake vachimurapa. Saka vakaguma pa12 weeks vachimupa mainjection wayo. Tobvaona sokuti pane kumwe kureacta kwaakuita because maziso ake anga kunotsvuka. Tobvaona sokuti mishonga iyi yakunokonzesa maproblem akukwanisa kunge achinoreacta. Saka ivo havana kutsanangura kuti kuona maproblem kuti akutoreacta. Tobva vaona kuti paperiod patime yatafamba naye zvakune rekuti tiende naye kuCT scan timboona kuti nguva yatafamba naye chichambobatsiridzika panguva ino. Tobva vadzokera naye paCT scan. CT scan yaitsanangura kuti mwana achine dambudziko rimwe chete iroro. Saka ivo manje ndobva vaona kuti mubereki taura kuti chikurukura newe pawafamba nemwana avo. Zvazvino kuti tikurambe tichiti tambokudischargei uyai pawiki tichikubatsiridzai pamwana achipiwa mainjection. Zvazvino takumbomirira panapa. Okay. Takunokudzoserai kuHarare Hospital neresult yachakupai panapa kuti ndeyatawana. Mwana uyu chatinenge takunokuonesai ndechekuti muchanosarudza pamaoptions matatu achanoitwa nana chiremba. Either mwana achanodimburwa gumbo kutangira makazvimba mudyo kana kuti achaitwa inoitwa inonzi radiotherapy yokupisa apo pane dambudziko kuti dambudziko risarambe richifamba munyama, kana kuti achanoitwa yatinoti soft tissue kunobviswa zvakasarira pakudzoka kwaita bundu iro. Asi pakudzoka kwaita bundu masentimita madzokera araita haana kuti gutsa. Asi zvisinei kutsanangura kwatiri kuita uku inyaya yekuti munenge makutonoonesana nachiremba. Asi result yekuti mwana dambudziko rake ndoparakunoita zvakanaka rakunogadzirisika. Aiwa uku kwakunozama kunorerutsa dambudziko remwana kuti mwana agone kumbopushi mazuva achirarama. Asi kuti titi taripedza tinenge tisina kupedza. Saka zvakwamuri mubereki kuti muchanosarudza nzira ipi. Taura chokwadi inini ndakanetseka nichinzwa result yandikatambidzwa iyoyo. Apo unenge waone hope. Ndandine hope yekuti zvino mwana wangu zvandapinda muchipatara akunokunda dambudziko. Zvakandiremera ndikasvika pakutambidzawo mashoko iwayo mudzimai ndikati ndaenda nemwana kuchipatara asi result yandawana ndiyo yakadai. Tikaonesana tikati tasvika pakurwadzisa mwana wedu tikanomuti anooparetwa achibviswa gumbo rosara negumbo rimwe chete asi dambudziko risingaperi. Kana kuti akunopiswa chirwere ichi vanotsanangura nezvazvo vanoti dambudziko iri kana riri kensa mukadzama ramapisa kuti mugogona kuzowana ana chiremba vamwe vanogona dambudziko iri vechibhoyi harigoneki harikundike. Saka kuti mugone kunoti zvishonga pisai ipapapa makakanisa pamwana takabva tamirira ipapo. Kana kuti yavanoti vachanoparate vanoti soft tissue vachibvisa zvakasarira pakubundiro rakazvimba. Asi zvese izvozvo zvichangoderedza asi hazvipedze dambudziko. Takabva taona kuti vanotipawo maresults maringe nekuti mwana akadzamara angonobatwa pane dambudziko iroro chirwere chinhu chamhanya muviri wese chospreada muviri wese. Saka takabva tangomirira pakuti zvazvino takumbotsvagawo vamwe vana chiremba kana tingaone vanga vechipostori kana vechivanhu vanogona kubatsira mwana kuti mwana aite zvakanaka. Taura chokwadi takamhanya nemwana paidiwa mari tichibudisa mari tichifungidza kuti dambudziko redu raakuchinopera. Vanhu vachitaura kuti izvi zvidiki mwana uyu anoita zvakanaka panodiwa mari yakati tichibvisa kusvikira mari dzedze kushanda kwanenge ndichiita semubereki inini ndoita
zvevhending nenguva dzandaiti nemwana ndichibva naye kuchipatara aifambawo ndaingoti mwana pinda mota tofonera mudzimai tambira mwana mwana ndamukwidza taimi dzakati kondakita ndiye ane nhamba dzakati tambira mwana pabus stop inini senguva dziri kumapasi 1 masikatana indiriita zvevhending ndingatosiya mwana vana vachifa nenzara mumhuri ida kurarama ndaitora mukana wekuenda kunotengesa kumbare kuti mhuri irarame ndaizotengesawo apo nepapo kusvika zuva renyore mwana ndichizonzwa mai achitsanangura kuti ndatambira nemwana mwana ndasvika naye kumba akumba izvo takazoita nguva yakareba tichiri kuchipatara kusvikira nevanhu vatainobatsirana navo vachito unobatsira achifamba nemwana asi pazvakanga zvazoremera manje ndepokuti mwana wayo taiti tikamutakura tiri vanhu vaikuti taimutakura dzimwe nguva tichimuisa pabendekete dzimwe nguva pafudzi kuti tigone kumusvitsa kwatiri kumuenda naye asi mwana anga kunochema chema achiti ndiri kurwadziwa sevanhuwo tisina zvikwaniso zvemota kuti tifambe zviri nyore saka takazoona kuti vamwe vanhu vaida kumubatsira vachona vamwe vacho vaiva kure vamwe vaiva kuchitungwiza vamwe kwakasiyana siyana vamwe kunotoni asi nzvimbo dzataifamba idzodzo takatozoona kuti takupa dambudziko mwana akusvika panguva yekuchema chema asi semubereki handina kugumirwa kuti ndagumirwa mwana ndagumirwa mwana tangomirira kuti mwari kutonga kwavangu kwakuchiiti aiwa nazvino ndakanzwa kuti nemumwe munhu achindiudza mwana uyu musanetseka mukaenda naye kugokwe zvichida pane vamwe vanhu vanobatsirika nemuto wakati ndikataridzwa mapikicha emunhu aitisanangura kuti akasangana nedambudziko iroro akati mudikani kana gumbo richiramba kuburitsa muromo kuna amai vakandibatsira basa raunonoka kugokwe kutaura chokwadi ndakanzwa kugutsikana kuti zvishwa munhu akabatsirika ndikatora mukana wekuenda kugokwe nzvimbo isati ndambosvika ndikatsvaga mari yekuenda ikoko ndikasimuka kunoku kuseni kumapasi 6 makaenda kugokwe makaenda nemwana here ndakaenda nemwana ndakaenda nemwana ndikati mwana wangu handisiye ndakamutora mwana ndikasvika naye pambare musika ndikazwana bhazi randikazokwira mapasi 10 ndakaenda naye kusvika 20 minutes to 4 dzekuseni mwana ari mubhazi mwana time iyoyo anga mwana kuti pa 4 days dzichangodarika mwana ndanga kuona condition yake achinetseka even kana kuenda kurisesi kunoita tsvina kwanga kunetsa saka ndiri mubhazi imomo mwana aikumbira kuenda kutoilet saka ndakazokumbira driver akandipa mvumo yekubuda nemwana ndikabuda nemwana asi ndakatoona kuti mwana ari kunetseka tarisiro yekuti ari kuenda kurisesi zvaimurwadza munyama hapana zvaakaita ndakangodzoka naye pamubhazi ndaratidza kuti mwana anga nechishuwo chekuti azvibatsira asi zvaramba mudumbu make unoratidza kuti mama neimwe problem saka ndasvika kwandikasvika kugokwe amai vakabatsira mukomana akabatsirikana ndikasangana navo vakati rudo rwavo vakanditambira vakati mudikani kuti nditore mwana ndimuendese kumba anoda ngoro asi handigone kuti ndiite sekudaro ndingamudzimbire mwana inini ndakungora kuti mwana uyu ndimubatsiridze panapo pane imwe shopu yemwana wavo tichatora mukana kuti ndikumbire kana mwana ari panzvimbo panapa ndomubatsiridza kuti mwana awane kuita zvakanaka zvisho vakaita sekudaro vamubatsiridza within 3 times kuseni masikati nekuseni kwacho kwesande voza vatanga kumubatsira saturday ndakaona machenjisi ekuti mwana akatanga kuita tsvina zviri normal ndikagutsikana kuti munyama make matambirika mumishonga yaatambirika munyama yake uyezve pakazvimba apa panga pakatiwo mararei mishonga iyoyo yakaita kuti ndigone kuona machenjisi ekuti panga pakunoregedzera kuita soft asi ivo vaitsanangura kuti kana zvadaira pasina mamwe maproblem anokanganisa mwana tinotarisira kuti time ye 3 days kana 4 mwana anogona kuwana
panobuda uturu napo. Saka patime iyoyo vachimudaro semubereki munhu murume ndakaona kuti zvangu zvakundiremera nzvimbo yanenge ndiri isiri nzvimbo yangu ipamusha pangu panzvimbo pandinorarama ndiri. Ndingangopa mutoro vanhu nzvimbo ine. Ndakavakumbira amai avo ndikati hazvigone here kuti kana muchiona kuti zvinonobatsiridza kuti mwana panguva pfupi inoteera tichozona muromo ungaita kuti zviri mukati megumbo zvibude, ndigone kudzokera naye kumba ndonoteedzera izvozvo ndiri kumba. Vakati hapana chakaipa mwanangu. Ndakafara chose. Amai vakanditambira zvakanaka, ndiri kunyepa, vakabatsiridza mwana. Ndikaonekana navo vakandipa zvikwanisiro zvokuti mwana ndibatsidzike naye ndakuno. Mwana wayo ndakafamba naye kubva ndakwira bhazi. Ndakarikwira kumapasti 3 ndikasvika nzvimbo yakasvika ikati inombomirira vanhu sezvo vanhu vachiziva bhazi ravo. Ndakatanga kumira na4 o'clock parakamira rikarodha vanhu varikarodha kudzokera kwarabva kuHarare. Asi nzvimbo yandanga ndakutarisirwa kunzi inofamba zviri nyore kuenda neGokwe Center. Saka zvishowo vangu vakunzwisa kuti iyo nzvimbo haina mahambo maningi, mwana kuti awane kubatsiridzika pakufamba. Mwana ndakazoenda naye ikoko, akazosimuka bhazi rona 7 takuuya kuno kuMbare. Ndakasvika naye kuMbare kumapasti 5 sekuseni. Saka mwana ndakazotsvaga transport ndikahaya kuti mwana auye panzvimbo ipanapa pamba pandinogara. Mwana ndakaita sekuteedzera kwawo zvandanga ndataurwa kuti ndinofanira kuti ndiite. Saka tarisiro yavo gogo waindifonera achiti mwana ase ini ndichavafonera paane condition yemwana. Asi vakanetseka zvikuru vanhu asati rane muromo chii chikumboitika. Ndikati ndo zviri kuitika ambuya, mwana asati abudisa muromo asati zvabuda zviri mugumbo. Saka nanhasi ndiri kufonerana nawo. Ndikati ndakunetseka, handizive kuti kufunga kwangu kupa nyama ndinonasonge ndakutoremedza mwana uyu padzimwe nyama dzakaregedzera. Hazvigone here kuti pamwe nguda ndingogonotorawo kana kuti kungomuvhura mbichana zviuturu huri mukati unoona paunobuda napo dzaapfungo dzangu. Ndanetseka nekuona dambudziko remwana. Ndikatarisa mwana wayo ndonzwa ndichishungurudzika chaizvo. Maziso angu aya anodonhedza musodzi ndichiona dambudziko remwana kwandabva naro. Zvikwanisiro zvokuti paudiwa kubatsira mwana mari dzikudikanwa ndaburitsa. Asi pari zvino ndapererwa. Ndiri munhu wanoita zvokutengesa. Munotengesa chiba? Ndinotengesawo zvimachaja, zvimaisosories, ndichitengesawo kana ndagona kuwanawo kamari kati kwirire ndoti hodho tumafoni chidiki ndichitengesa. Saka ndinotenda kuti vandinotengesera kuMbare vanovimbawo neni. Vamwe vacho vanotondifonera ndichivapa mafoni nhamba ndichivatengesera. Kunyange pandikaenda kana kuGokwe vamwe vatondifonera achiti tikudawo zvinhu zvamunotengesa zvakafanana nemafoni vanenge vachida ndichivatengesera. Ndotenda kuti makastoma angu vazhinji vanonzwisana neni uyezve ndofara kwazvo kuti ndinovapo maproducts anovagutsa. Saka izvozvo ndo zvandandichibatsiridzika nazvo. Asi pana ndichiona mari paya paya handichakwanisa kupa makastoma zvavanenge vachida nekuda kwokuti handisina mari yekuhodha. Mashoma, mari yashoma yokuti ndigone kuti zvavanenge vachida zvachona ndivape. Asi shuviro yangu ndekuti makastoma ndirambe ndichifamba nawo zvakanaka ndichienda nawo mberi mwana achibatsiridzika. Chimwe chinhu chekuti ndisagone kugara, ndiri munhuwo ane mhuri, ane vana vanoita 6, mukomana ndiye 1, vasikana i5 nemudzimai. Vari kuenda kuchikoro zvazvino i3. Saka vasiri kuenda kuchikoro i3 kuti 1 Luckmore ne2. Saka zvazvino ndinotenda ndasvika pakuti dambudziko rangu handichanyara kurionesa vanhu kuti ndozvine dambudziko rangu mumba mangu kana kuti kwandiri. Zvichida ndikanyara ndikurebesa urwere hwemwana huchienda kure, ndogona kuwanawo kana kuti 1 or 2
vane ruzivo rwekuziva kuti mwana kana dambudziko rakadai takasangana nematambudziko akati vakabatsirikana zveshuwa ndinyare. Ndakaenda paRadio Zimbabwe asi handabudamo pamhepo ndikasangana nevashamarare Tandikilesi Mangu, Season Chikarandundu nevamwe. Vakanzi vodzidza vachiona dambudziko remwana uyu, asi vakangondipawo maadvice kuti kune kunobatsiridziko kukutiwo kune vamwewo mapositori akadai vakandipawo nhamba idzodzo. Saka ndakutarisira kuti kana ndazokwanisa kusunga ndichienda ikoko nemwana ndakutoita zvokuti haya mota mwana haachakwanisa kufamba zvokumutakura ndichienda pabus stop ndichimusumudza ndichienda pane imwe bus stop kutosimudza kunyange pandanzwa rubatsiro ndakutoita kutosimudza kuti abatsirikane. Saka iye zvinezvi paurwere hwake ari kunzwa sei? Mwana urwere hwake ari kuchema negumbo. Gumbo rawanya kumurwadza ndo risina kuzvimba iro, asi uturu hwakuenda pagumbo rakazvimba rechipiri rakunozvimba irona. Rekutanga rakatanga kuzvimba iro rinenge risinganyomurwadza kupinda rimwe rakunozvimba iro rakutakura muuturu. Tingatani matablets ari kunwa here izvezvi? Matablets ndingangoti ndine matablets andakapedzera kuwana kuKaranda Hospital nekuti mwana uyu ndakazotora mukana wokuti ndakazotora mukana wokuti mwana uyu zvazvino machipatara andafamba Harare Hospital parire Nyatwa ndinemwe maresults andiri kuwana kunzi Karanda inobatsira. Ndaenda kuKaranda Hospital. Karanda Hospital ndakatozoenda nokuda kuti ndaona condition yemwana kuti akambobatsiridzika parire Nyatwa. Saka asi ndaguma kunzwa kuti zvipatara zvihombe zvagumirwa. Ndine chinamano chandinonamata chikwamugodi. Kereke yandinonamata vanofamba neni padambudziko iri. Vakanzwawo tsitsi mari yavakanditsvagira yekuti mwana aende kunobatsiridzwa kuchipatara chekuKaranda. Kereke yakamira neni vakandiita kuti ndikwanise kusvika nemwana pachipatara chekuKaranda. Iri vava rekuti mwana aite zvakanaka. Kuchipatara kuKaranda vakasvika vakatora x-ray vakati tinofanira kumuadmita kumupa mubhedha. Akapiwa mubhedha mwana, asi result yavakazonditaurira kuti vafambire mberi nokumurapa vakanditsanangura vachiti mudikani, ndinoziva uri mubereki, hakuna vamwe vabereki vane mwoyo wakadaro vandiri kuona pamwana uyu. Ukutsanangura kuti vakaenda naye kuHarare Hospital parire Nyatwa, nhasi vasvika kuno kunaye kuKaranda. Asi semubereki rege titore mukana uno wokuti tikukansile tichikusimbisa maringe nedambudziko rauinaro kuti aiwa dambudziko iri hungu riripo, asi semubereki chiita kuti udzokere kumba naye. Mwana uyu palevel yaava tine result yatiri kuona kuti chirwere chake chakaspread cancer. Saka kuti tigone kuita matreatment atingaite either taoperate kana kuti sei tingatokanganisa condition ine mwana panguva ineyi. Zvazvino tiri kupai mapiritsi amuchazonobatsiridzika nemwana madzokera naye. Mangwana achona mwana akadischarge ndikadzoka naye. Zvese izvi ndaizviita chipatara chekuKaranda ndichifamba naye kuburikidza nechechi ndo wakafamba neni kuenda kuKaranda vachinzwa kuti mwana pari zvinhamira sei. Nazvino vari kuita follow up kunzwa kuti mwana ari sei vachiva vachimuona. Chiri chitendo chandinonamata chikwamugodi. Ndinotenda nerudo rwavari kuita, vari kumira neni uyezve condition ine mwana inini handigonesi kuti semubereki ndapererwa. Ndiri kungozama kuti mwana ndione kuti angararame nemutoo upi, nekuti ndinoziva kuti Mwari anotsanangura kuti
panoperera pfungwa dzevanhu ndo pandinotangira. Zvichida pandinge ndakuti ndagumirwa paye, ndapererwa, Mwari ndo panotanga minana yake. Saka zvazvino ndiri kuenderera mberi nekuti ndingaone sei kuti rubatsiro rwemwana rusvike panyama yake achibatsiridzika. Mwana ndiye Luckmore Chivaka. Pakudya abva zvakamira sei? Iye pache zvake anofarira kudya here kana kuti ari kukwanisa kudya here? Pakudya ndingangoti kudya kwari kuita ndiri kufara nako. Kwakasiyana nako nekunge ari mwana ari right asina dambudziko. Asi zvokuti mwana ari kutambirawo chikafu chaanenge awanawo, kana kuri kudya kuratidza kuti apinza chikafu mudumbu, zvandiona kufara kuti mwana wangu ambodya, ndinofara kuti ari kutambirawo chikafu apo nepapo. Ari kukwanisa kudya. Haasi kuzova mwana wekuti ari kutoti chikafu hachada kutotambira pazuva rese. Aiwa, akawanawo chikafu aine apetite ainayo, ari kutambira achidya. Kuti uchitarisa panyaya nekuti kuzvimba kwakaita gumbo rake rakazvimba zvokuzvimba zviya zvinoratidza kuti haachakwanisi kumira ega. Ya, zvazvino mwana haachakwanisa kumira ega. Dambudziko rokuti risvike palevhel yaava ikushaya kumira ega. Pane mwedzi nehafu mwana haachakwanisa kumira ega. Pamashure pese apo mwana aitombogamina achitambisawo mota dzake panze apa achigadzira mota dzemawaya. Saka inozvi zvakumuremera, haungoswera arere zvakaita izvo. Kopanya yenhingirikini yekuti kuenda kutoilet semunhu anga akura kudai zvaane 8 years makuita sei manje? Panyaya yekuenda kutoilet mwana tautoswera tiinaye. Zvichida ini ndaenda kubasa, ndinosiyira mudzimai basa iri. Mwana akungozvibatsira ari paari, tomugadzira kuti ave akachena. Zvichida ndikasvikawo ndinokwanisa kuti mudzimai waswera nemwana uchitobatsirwa unoita nemwana, rega ndiite sekudaro. Kunyanga nausiku mudzimai anosvika panguva yekutiwo anogona kuzobatwawo nehope semunhu anenge aine mwana mucheche uye mwana uyu ainaye. Saka takanga tatotora danho rokuti mudzimai wochirara ari padhuze nemwana, sezvo tine dzimba mbiri, kune vana vazhinji wachicheuka mwana. Ndinotomukawo usiku uyo sezvo mudzimai anenge achiremerwawo kuti uko ane mwana mucheche. Saka mucheche uyu ane gore. Saka ndinotomuka kunyange iye anodaidzwa kuti baba ndibatsirewo pakati, ndichiuya kubva kubhedroom ndichimubatsira zvandiri kumufanira kumubatsira usiku uyo kusvika kuedze, amai nekuku inini nekuku. Ndinotenda chose pamudzimai wandinaye, handina kudzokera shure padambudziko irori. Ane rudo rwake, kubereka kwakaita hana kumbodzokera shure. Ndinotenda ndine mukomowo futi andikateedzana naye, anomirawo neni achiona kuti mwana aimukawo sei, achito mangwanani mamuka sei, toziva kuti zvinhu zvakaoma asi rudo rwake rwakanyanya. Mukoma ndoteedzana naye. Nedzimwewo hama dzinondifonerawo vachibvunzawo utano hwemwana, ndinodzitendawo vachindinyaradzawo nemamwe mashoko anondinyaradza nawo. Dambudziko ndichinaro. Ndachida kubvunza, imi mataura kuti muri munhu anonamata, rubatsiro muchiri kuda kuti mwana agone kunge achiwana anomubatsira. Imi munoda here kuti kana pakauya ari munhu anorapa nemishonga yechivanhu akubatsirei? Handikwanise kuramba kuti vanhu vanoti mwana uyu tida kumubatsira nenzira dzakati. Ini chandava kutsvaga pari zvino kuti mwana apore, nokuti ndinonamata hangu, ndinodzidza mamwe magwaro. Pane imwe tsamba inotsanangura kuti Jesu akaona bofu ranga risingaoni, bofu richidaidzira kuti Ishe mirai, vanhu vachiti nyarara kuita rusha. Jesu achizosvika pane bofu riya, asi zvaakaita, minana yaakaita, akatora ivhu akapfira mate akazora
maziso ebofa akariti enda unogeza kurwizi, akauya abofa abva kunogeza kurwizi. Saka zvese zvokuti vanoda kubatsira nemuti wokuti chachivanhu vanoita sei zvichida kuti mwana Mwari tine nzira dzavatonzi endai munoita sekudaro. Tinotenda. Mataura nhamba dzenyu dzenhare. Ndanda ngokuzivisa kuti isu veSly Media takaridza mhere mushure mekunge matitumirawo mapikicha enyu imimi kuti ndo condition nemwana ari kurwadziwa. Takaendawo kuna tateguru Ndudzo nevamwewo vatakatumirawo mapikicha ivo vatinoziva kuti vanobatsira. Tikaendisawo kune vamwe mapostori, tikaendisawo kune vamwe vana madzibaba, tikaendisawo kune vamwe vanorapa. Asi nhasi uno vatauya navo nditateguru Ndudzo. Vanoita zvematare, vanorapa nemishonga. Hatisiziva kuti mine mhuri yenyu munovagamuchira here? Ya condition yandava pandiri pano panguva ino taura chokwadi kuti ndevati handivagamuchire kana kuti kudii ayo. Inini ndinoti ngavauye vaite basa ravatumwa kubatsira mwana aite zvakanaka. Chandiri kushuwa kuti tsikinuro inobva kunani nani ichauya iri yekuti mwana ayamurike awane upenyu. Taiwa tinotenda. Regai tigokuintroducei kwavari. Imwe nyaya ndeyekuti kana kune vanhu vari kunzou vari kuda kukubatsirai maringe nedambudziko riri pamwana, uyewo zvekare nekutiwo kugara kwamakaita nemhuri yamuinayo, pane zvekudya pazvakamira sei? Ya panguva ine ndingangoti semunhu anoitawo zvekutengesa ndiri muvhenda, ya ndiri munhu wemubereki ari kumhanya mhanya kuti mhuri irarame, asi pane panguva yavazvinoti remei munhu anombotora mukana wekufamba nemwana. Saka kune vanoda kubatsira zvavo vakasununguka. Namba dzenyu dzerunhare dzinoti chii? Namba dzangu dzerunhare dzepaWhatsApp dzinoti 0716 59 39 41. 0716 59 39 41. 59 39 41. Zita rinobuda ipapo rakazara nderekuti chii? Nderekuti Munei Chivaka. Munei. Munei yacho na NEI. Alright. Iyo ipaWhatsApp ine zita remudzimai rekuti Nyasha Saniso. Okay. Nyasha Saniso. Kuti vanhu kana vakada kuzoku inhamba yamataura inoenda paikokeshe. Ayo iyo ndiye WhatsApp net 1. Yeikokeshe WhatsApp. Iri pa net 1. My God. And then inoenda pa ikokeshe inoti chii? Inoenda pa ikokeshe inoti 0774 063 774 063 400 0774 063 400. Iyo namba yangu yeikokeshe. Inoburitsawo kuti chii? Inoburitsa kuti Munei Chivaka. MUNEI. Alright. Chivaka. Tinotenda. Tinotenda zvikuru kwazvo. Chasara zvinhu zvekuti ndikuintroducei kuna tateguru Ndudzo, vobva vakupaiwo zvavauya nazvo nezvavachaitawo pachidanho chavo chavati vauye kuzobatsira mwana. Asi chavataura ndechekuti vanzwa chichemo chenyu vachabatsira mwana pachena pasina muripo unobhadharwa. Izvozvi zvavabvawo kuchitungwisa nemota yavo, vauyawo vaine zvavakabata maererano nezvavanoziva kuti vanoitawo matare echivanhu kuti vazobatsira mwana. Tinotenda. Baba namama emukomana noti hamuchamubikira porridge. Achatokumbira paporridge yacho munofanira kutsvaka upfu hwerukwezi. Upfu hwezviyo. Motsvaka rongo risina kumbobvira rashanda. Rongo kahari moti mbiya hameno moti hari isati yambokadikirwa kana chimwe chinhu. Chatenge tichiramba ndechoti miti yedu iyi yechivanhu haidi sauti, haidi shuga. Saka mukaishandisa midziyo imwe iyi sauti inowanika imomo.
saka munongotsvaga rongo, motsvaga upfu wenyu wezviyo, motanga kumubikira porridge. Saka tipei pekuisira miti. Torai kana cup. Chero. Nogona kupisa ndakafika tobekwa zvimwezve. Zvinodiwa akaita kuti hatisiondoka mukuru wangu dambudziko sekuri neure ngoma ndiyo virai tingape wabwezi tisati taratidza kuti tinozvidya vatwanzwa tiri kuita shamwari mitiyo ichakupa uchasara uchidya vavarira unofanira kutovavarira kudyawo masipunu ako eporridge yako uchidyawo zvako wakasununguka nditi good. ndosamujona takagwinya mukanya handiti zuva nezuva mitiyo toidya kusvika zvanaka. Toda kuona mama kuti hatigonere kuwana muromo. Tikangowana muromo wehosha iyi basa rapera. Toda kutanga kurapa kubva mukati tichiuya kunze. Saka parinozonodudza muromo paya kureva kuti utungu hwese hunobuda kana takuzonorapa ronda tinenge tapa akarerukiwa. Saka munhu mumwe nemumwe paari, imimi baba nesuwo tese takada kushandisa nemuwo mukanyi muna mato wedu atofanira kunge tinawo pese patiri kusuma kuna Mwari nemidzimu yedu kuti zvatafambira izvi nezvataonawo paya dai mwana waita zvakaita sei tiri kuedza kuchema, tikuchema pamwe chete. Tikuchema pamwe chete. Saka miti zvamunoita muchasanganisa, rimondaisa mhando mbiri muchasanganisa. Saka pamunobikira porridge munopima cup iyi type iyo iyi mhando iyi yemvura ndiyo munobikira porridge. Mapima tablespoon iyi ndiyo musanganisa neichi nehupfu. Musaise salt. Ndoisa ndichitobika here zvokwata kana kunesa yaipa. Aiwa zvofanira kutokwata, mushonga unofanira kutoipa. Kuti mukapima kapu yenyu yemvura motoisa mushonga wenyu. moisa spoon yenyu mwechete kadai. Motora upfu wenyu. Upfu unenge wakawanda sei? Aiwa porridge. Upfu munokwanisa ngoti tikadai tinobika porridge. Porridge chero akati yekumwa, chero mukasiya ritete yekuti anomwa zvese hazvina kana dambudziko izvozvo. Anogona kuzotanga kudikitira kana kunzwa kunge ari kutsva kana kutozonzwa iro gumbo racho raakuchirwadza iro. Vanhu akuchema naro stere kuti riri kurwadza, riri kubanda, riri kurwadza. Moza kuti mushonga wedu wasvika. Paakutsvagwa muromo wekuti zviitike zvakadaro dzamofanira kuita izvozvo. Saka kana pachinge mawana chero chamaona kuti paita kama kashanduka kana kuti yanemwe pain futi yamuka chero isiri yegumbo irori, tiudzei kuti tizive kuti tinogona kuuya takarongedza chii patinouya. Tipewo pamwe pekuisira yemuti. Lucky mo. Saka kuchikoro waitamba neshamwari dzako unotodziziva. Unotombovafungawo here kuti dai uchitambawo bhora nevamwe? Alright. Saka dzinomboya dzichikuonawo here shamwari dzako? Good. Asi dzinokuudza kuti unoita zvakanaka ndizvo? Good. Dzimwe shamwari dzako tauyawo kuzokuona. Tokushuvirawo kuti uite zvakanaka. Kana wabikirwa porridge na mama handitika vavarira shingirira. Shingirirawo kudyawo, shingirirawo kunwa. Porridge iyoyo ngaite shamwari yako handiti?
kuti paunenge wakunzwa nzara paya chero usati wadya sadza unotaura mama ndipei porichi yangu iya ndakasiyirwa dzimwe shamwari dzangu marasta akambouya aya handiti uchidya so kana uine pamwe paunenge wanzwa pakurwadza kana paunenge wanzwa sununguka kudza mama kana tete handiti kuti iko zvino ndanzwa zvakati iko zvino ndiri kunzwa zvakadai ndiri kupfurwa nemhepo kati ndiri kutsva kati ndiri kudi sununguka zvokudza mama kana tete handiti kuti tizive kuti tinouyawo takakurongedzerawo pasuru ipi yekuti ubatsirike handiti unoita zvakanaka shamwari tiri dzimwe shamwari dzako dzatoya kuzokuonawo dzausingazivi asi ukaita zvakanaka uchazouyawo kuzoonawo shamwari dzako kwadzinobva handiti toda tizotamba bhora tese saka uyo muti umwe watakupai mai upekupedzisira uyo uri mukapu yegreen uyo zvamunoita munoisa mvura handiti kamoita muchimutsava asi pamunomutsava munoshandisa kumutsava muviri wake wese munotanga nekumusoro musaite kuti mvura yacho ipise zvokuti anosvuka inenge chitoriwo mvura wene kapunge dziyawo kaikai munotanga kumutsava kubva kumusoro kubva apa pakazvimba pamusoro apapo muchimutsava muchiuya muchiuya moya motanga kutsava iri gumbo racho risiri kurwa rakutanga kurwadza iri momutsava muchienda uku pamunonosvika pakazvimba muchiperera mudyu motanga zvakare kutsava mojamba apa pakazvimba handitika mochitanga kutsava kubva kunoku kune iri racho iri mosvikapo kaba pasvikapo mochitanga kutsava kuseru mutsava kuseru nekuseruko motsava apa mozotsava apa muchiuya apa motsava pa muchiuya apa handiti muri kuona ndikutaura pamunonotsava apa manje panenge pauda kutaridza kuti ndo pakatangira hosha yedu apapo mufanira kutora tauro redu riyariri moita pekudai muita semunoda kupa svina so hamufaniri kusvina stereki mosvinira chiraka chekungosvina zvishoma so kuti muti uya uya unenge wamunotsasina mvura iyai ipinde umese mamuri kuona muri kuita kakufunuka mune kudai zvamunenge muchiita izvozvo kana mapedza izvo zvekutsava izvi mufanira kumuita kumanheru akurara nemakuseni amuka saka tinokurudzira kuti miti yatakusiyira yeporichi mufanira mufanira kutanga kumupa makuseni asati adya chaanenge aita sei adya mukamupa makuseni akaita kana mukamupa chero masikati chero manheru hazvina dambudziko asi pati kutarisa pafanira kuita panchi yake yokunyatsodya mushonga anofanira kudya makuseni asati aona chaita sei chadya momupa porichi iroro odya kana chinge adya mozomupeni chimwe chikafu izvozvo ndo zvatinoda kuti munge muchiita saka pakutsava unoiswa wakawanda sei munopima teaspoon munopima teaspoon saka mvura aiwa mvura yekutsava haina basa zvangofanira chero yamunombomugeza iye yati munombomugeza hazvina problem chero mukatoisa mune yamunenge muchimugeza iye hazvina dambudziko manje munozotadza kumugeza nekuti yekutsava inenge ida kutanga kuzvikapichana kudai saka toda kusiya taita panapa tiri kuona kuti tichasiya takupai chipo mukomasilai tichasiya tavapawo kachipo kedu tichakupaiwo ka $20 mukuru wangu kekuti kana akadai so ipapa pakurwa kuti pari papa ndo pane zvese ndo chimbuzi ndo chii munobatsirikawo pakutengawo mapamba nekutengerawo chaanenge achidawo panguva yaanenge achida saka chakupaiwo ka $20 kedu kamuchasaro muchibetserekawo naye kuti musa nokuti zvichaita muti uyu weporichi pamwe uchamugeza mudumbu pamwe achange achienda kuchimbuzi padhuze zvinosanganikwa futi nazvo zvipi izvozvo saka isusu pedu tapedza mukomasilai edzai tione kuti tingabatsirike tichitarisa kuchipatara amaenda kuchipatara kwamunoti kwakakudhurirai zvakakudhurirai mukashaya pekubata ndekupi kwandinoti kwakandidhurira kuchipatara cheparire Nyatwa hospital kwakandidhurira sezvo mwana anga toramuka nokudhischarge achinzi anofanira kuita 1 week achidzoka achipiwa mainjection ake
Mwana panguva yakagara muchipatara asati adischarge akagara mwedzi 2.5 ari muchipatara aine mudzimai ave nemwana. Inini wachona kunoko ndaive nemhuri yandaida kuti ndipe chikafu. Mudzimai makosti zvinodiwa muchipatara zvanga zvakati wandei. Saka ndotenda kuti muchipatara imomo wakanzwawo tsitsi nemwana wakamubvumidza kuti tikutambira ini nemwana wenyu. Asi panguva iyoyo zvinhu zvakazoita kuti zvinyanyondiomera pamwana uyu achibatsiridzwa kudaro. Nemari dzandaibhadhara dzachona paanga azodischarge mwana akanzi every week rega rega paMonday tinofanira kubva naye kumba achinobayiwa mainjection ake. Ndakafamba naye almost mwedzi ne1/2. Transport yaindidhurira. Uyezve tichisvika ikoko vaisvika vachiti mishonga yatanga tichitarisa kuti tinofanira kuwana panapa kuti mwana abatsiridzike hapana. Saka semubereki tinokupai mukana wekuti mutsvage mishonga iyoyo kumafamasi. Ndaimhanya zvokuti ndaitenderera guta rese reHarare ndichitsvaga mishonga kumafamasi. Mimwe yacho yaigona kuita 75 mamwe 120. Saka seshure yangu kuti mwana aite zvakanaka mari anenge ndiinayo kubudikidza nekushanda kwandaitawo ndaiburitsa ndichitengera mwana mushonga. Asi mwana azosvika pakuti azonzi taakumirirapo mwana ane rimwe bhill rakasara naro. Asina kwanisa kuzonge ndabhadhara nokuti kuparire Nyatwa uyezve kana kuHarare hospital. RekuHarare hospital ndakukalkuletirwa zvangu kuti rakamira sei. Asi rekuparire Nyatwa ndo randinonzwisisa kuti rakamira sei. Vakanditumira mameseji vachiti vanofanira kuti aone ndichibhadhara mari iyoyo. Ndichitsanangura mari iyoyo kuma-US iri kusvika nearly 700. Saka ndo mari yavakatsanangura. Vaishanda nayo iri panguva yayo kumabhondi notes. Saka tichizoendesa kuma-US yaisvika kuma-700. Mari yaifanira kuti ibhadharwe kuparire Nyatwa. Saka inyaya yekungoti ndakaomerwa. Ndinotenda kuti chipataro chachono hachina kubva chanyanyoita tiki kuti ndipe mari panguva ineyi. Pane nguva yavaibatsira mwana vaikumubatsiridza. Asi zvepanguva ineyi vanhu vari kudawo mari yavo kuti inge ichibhadharwa. VekuGomo hospital. VekuGomo hospital vaneida here kana kuti zvakakanzurwa? Ndingati zvakakanzurwa nekuti panguva yavakafamba naye achienda kutheatre handina chinja ndikabhadhara. Wakangoita mazuva 2. Munogona kuzovabvunza here kusvikada tingaona vabatsiri vanogona kumutswawo naMwari kuti vakubatsire kubhadhara mabhiri wayo mogara matsvaga kuti mari iri kudiwa ingave mari zvinokwanisika? Hazvitadzi. Munotya kuvadena? Kana kuri kuti ndataura nawo anogona kundionesa kuti bhill iri kudiwa kubhadhara imari. Tinotenda nemukana wamatiwanisa kuti titaure nemiwo pano paSly Media TV. Alright, ndinokutendaiwo nerudo rwenyu rwamatenderwa kuti Mwari akuonese zviri paground. Mwana ndiye ari kudzimbikana Luckmore Chivaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.